kulendi bata Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ende kana muchinge manga makateerera nyaya idzi kubva kudhara ndini the nyaya metizhe ndinoweka nyaya kunge metsi. Izi ni nyaya dzindakabvira ndazvitaura ende ndini one munhu asingataure zvekunyeba. In fact ndindakatobhana manyepo ese kuYouTube ndikati handichadi kuona munhu anotaura zvinyaya zvekunyeba. Kungonyeba chete ndikuandichiita sei ndichikubvondorai ende iko zvino I think kwese maplatforms almost ese vari kutaura nyaya dzine kauchokwadi mukati. But panapa ndangoti ndidzoke kune nyaya yekusungwa kwaJob Sikhala. Pari kupomedzerwa vanhu. Pane this information iri kubuda iri kutaura zvikunzoni. Attention Zimbabweans. There is a serious branch of CIO based in Pretoria and it is important that we open our eyes to whom we trust. Their operatives pretend to be under 2030. Those are team responsible for handling Gambakwe. Mamazda akutaura papa nachatotaura kuti ndanani but inini ngati ngodhila ne1 munhu wandandiketa se wandandagara ndisiri kutotrust pazvinhu zvacho because you know me very well kuti inini handinyanyo kutambisa nguva tinogara tangonanga kuti uyu ndiye muroyi ngaro tsvimbo musoro akari kunzi ndiye asungisa ndiye kunzi asungisa Job Sikhala Futi vakomana kana mazogara kagwerineri akudyiwe rinopisa kuchabvira moto tichingochibhondora. Lean Stasia ari kubva akonfirma on X. Inini asi mashoko angu ari kutaurwa ini ndodata zvine hombo mazuva ano handichadi kungonanga vanhu zvisina proof so that munhu kana achinge azoita problem nezvinhu zvendinataura anononanga munhu wacho anenge ari ikoko omuti ko sei utaura zita rangu iwo sei uri kundibatanidzira pazvinhu zvacho idini right. Panapa pari kunzi zvoni naLean Stasia Gambakwe is a mercenary full blown snitch. Kurava kuti wakangosungwa zvosinganzwisise hama dzako ngadzimbonomutsvaga dzimubvunze kuti ko mwana wedu kana kuti hama yedu yatadzei because ndo one munhu suspect riri papapa riri kunongedzerwa. Umwe munhu akambondibvunza pataurwa nyaya yekwana nyoka yemabhunu pachinzi that guy ari kuti ari kubuda chinonzi adonesa 20,000 kuti abatsire 21,000 something zvanzi iwo uri as an individual mari yacho wainhonga kupi. Aiwa tisikuramba kuti unogona kuita moyo wakanaka like zvinoitawo vamwe vanhu but wobva watosvika kuda kuti haijeka the whole case uchitaura kuti futi uri kuflya from Cape Town uchiya kuJoburg but that was the issue yaingotaurikawo zvayo. Inini handinaomboda kumboisa musoro honestly ndo zinaingoti inini nyaya idzika idzi dzinenge dzichingotendererawo zvinozotanga pamwe uri kuita jealous izvo so panga ndopanga pakunzi nyoka yemabhunu ngaangobvuma kamhosva dzake kuti vangomu-extradite vangomudzorera zvawo kudingirini because handi hapana mari ngavangomudzorera kuZimbabwe. And I was like iwe what are you saying? Aiwa iko zvinezvo akuchinangwa nevanhu vekuX iwe ana Twitter ana Baskoro News ana Lina na Baskoro News avanyepe havatauri zvekunyepa vanhu kuti vandotaura zvinhu zvokuti zvisati zvaitika ndokuudza kuti mangwana kuda kuti chakati kuzonodaiso kana kuti izvezvi kupirika kutaura zvakadai vozonzi vavenga munhu akaita seGambakwe zvake just a ordinary poor guy avangambovengi everyday ukamutarisa mbuya yaGambakwe everyday ndebvu dzedza dzatochena nekubuda achiita zvaari kutoita zvezvo achinyebera vanhu achiita sei achibhaizisa vanhu so opedza nguva yangovhiringidza kwakati toda by election tozonopinda tadaiso tazobhanwa koti tazodai achingopinda achingovhiringidza vanhu achingotenderedza vanhu musoro. Izvezvi ari kunzi abatanidzirwa ari kunzi ndiye ari kusungisa vanhu patosungwa Job Sikhala saka pari ngwarirai chitimu chacho kunzi chimuforimbo chakagadzirwa chiripo panhingiriki chiri nechemuPretoria vakomana kana mazogara be careful hazvichangodi ungofolowa munhu wese patozoyata kuti mute vanhu ava mukumusireko ko makutangoti iwo unenge uri kuita jealous ameno iyo munoitongawo sei tongai tinzwa apa vakuru vedare kuti ndizvo here zviri kutaurwa izvi kana kuti pamwe munhu ari kungovengwawo pamwe iye anogona kuzopinda nemwoyo ka ndizvo here tiudzei mafacts chii chamunovengawo about that guy ende chamunosuspecta kuti zvechokwadi zvinhu zviri kutaurwa izvi ndezvechokwadi pamusoro pake tisati tanyanyisa kuenderera kutaura zvakawanda because patotaunzi pane mafaira ari kuda kutobudiswa ameno pamwe havasi kunyazoshanda zvakanaka kubatsa kwake kwavari kushanda cause iye anobuda achiclaim achiti no I don't work for anyone I work for myself ndomuka every day ndichizvishandira inini nditori my own boss boss iwo munhu you know what is an agent zvokuti ndinonzi ndine an agent what if you are an agent what's so special? You imagine someone claiming to own 2 houses in South Africa, Cape Town and Joburg. How? Through what? Through YouTube. How is that possible?
ichingombori mariko yekuti munozoenda kuona 2 houses in one girikini. Imimika Kulian TV, Team V80 asi vanhu vachishamsika. Kulian TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulian, Kulian.